Hi guys, welcome to TFA Files TV. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. For the first time ever in history, SeWikNeil azofunga kuti zvake zviya zvekuti anopa vanhu mota nekuvapa mari vanhu vanosapota musangano. Apa agona because apa mukadzi wa the late Leonard Dembo mari nemota nevana vapuwa maToyota Aqua. Tinoti apa wagona. Thank you so much SeWikNeil. Wazoshandisa zidzoro kwete zvako nyango iri mari yekubasa patinongofarawo nesuwo. Businessman SeWikNeil purchased a brand new 2024 Toyota Fortuner automatic for Miss Eunice Dembo, widow of legendary musician Leonard Dembo, along with $50,000 in cash to support her financially. In addition, Leonard Dembo's children, Tendai Morgan and Felistia, will each receive a Toyota Aqua, recognizing their efforts to uphold their father's legacy and on National Youth Day. Saka apa tinongoti SeWikNeil magona maita zvine order kwete zviya zvekuti munotengera vanhu kuti vanosapota musangano nekuti vanopinda chechi yenyu. Aiwa, apa maita inonzi fair game nesuwo tafara. It is a good thing nekuti masapota mukadzi wa the late Leonard Dembo nevana vake, because recently tinoziva kuti vakachema vakazhamba mukadzi wa the late Leonard Dembo aitaura kuti vanhu vari kumubira masongs. Aitaurira kune nyaya ya silent killer akaimba imwe ngoma yekuti musharudzi akabharabhadza achiimba achitadza kuimba. Saka vakachema mukadzi wa the late Leonard Dembo. Saka SeWikNeil anyora achiti this National Youth Day reminds us of the need to empower and support one another, and on that account I say a big congratulations to Miss Dembo. Please go to exclusive car sales tomorrow, Saturday 22 February 2025, and collect a brand sparkling new 2024 Toyota Fortuner fully paid for. In addition, please collect $50,000 in cash to start a business of your choice. For your safety and peace of mind, prepare security to the bank to deposit the money or to make any purchase. Saka ndo zvataurwa naSeWikNeil anzi mangwana muende kunotora mari yenyu mutsvage security. Handizi gazi mati kudi asi apa tafara. Thank you so much. Agona apa SeWikNeil.